19 August azvina kuchena muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare iko zvino pane message yakabudiswa nezuro navaMnangagwa mushure mekunge vapedza kugadzwa pachigaro chavo cheSADC Chair, but pane mashoko avakataura asina kufarirwa nemaZimbabweans akawanda. Zvinova zvinhu zvozvikonzeresa kuti nditoona kuti vanhu vemuZimbabwe vakawanda hashava nadzo nekuti vatone zvivindi zvekutoenda vachitoudza vaMnangagwa mashoko akadaro, but simba kana kuti zvimwe zvekuzovaita ndizvo zvingangoratidza kuti zviri kushayikwa chete, asi hasha neshungu vanhu zvakazara mumwoyo yavo. Panapa panoziva Queen TV, tanga nekulike this video tobva tapinda munyaya tichionesana zvinhu zviri kuitika. So vakanyora vakati, I'm honored to assume the role of SADC chairman. I thank the outgoing chairman for his insightful leadership and dedication. SADC has transformed our region to one of peace, security and prosperity. United we stand and united we will continue to march forward toward a more prosperous future. Ndo mashoko avakanyora vaMnangagwa vachinyora pa expo mushure mekunge vapedza kuita zvemusangano wenhingirikini pavakazoenda nemafriends mamwe mapresidents avo vanga vanawo ipapo vachienda vachinovaratidza zvinhu zvavanoita mamwe maprojects, kupomona something. Vakaenda nemafriends avo, vakaenda zvekare nemafriends avo kukwekwe kune famu ravo iro ravanoita maprojects avo ivo private. So iko zvinezvi manje ndikuzoona vana vekawanda veZimbabwe vakaratidza kunyunyuta kwazvo nekurwadziwa vachinzwa mashoko iwaya, nekuti vanhu vane magrudges navaMnangagwa, anova magrudges ekuti everyone, even vazhinji venyu panapa mutori vanhu vekutoti munenge muchitonyatsoshaya kuti tonyatsobatira papi. No, mashoko akatanga kubudiswa nevanhu vari kutaura kuti muchiri illegitimate shumba, hazvina chakachinja, zvinonyadzisa hazvo. Ndo mashoko akatanga kubuda vachinzi aiwa imimi ipapa nyaya yeSIOM report ndo yakataurwa pachinzi illegitimacy because election harina kufambiswa zvakanaka. So ndo pari kunzi muchiri illegitimacy because but inyaya hombe yekuti vanhu vakawanda vanokwanisa kugara pasi vakatanga kuitisana nharo kusvika rimwe zuva risati raita se risati ranengera, but vanhu vakawanda vakaona that SIOM report yakaratidza kunge yakafushirwa zvinhu zvakatodarika. But umwe ari kubuda ari kuti you arrest citizens because you want to be a chairman, you abduct, torture and murder innocent citizens because they don't support you. You are a cursed man. Look at how many people are dying through accident and some die in hospitals because there is no medical equipment and paracetamol. Ndo mamwe mashoko ari kutaura nemunzi mukuru zvamuri kutaura izvozvo, but onai kachiri kuitika pano kuti mune utsinye munosunga vanhu muchiita sei zvakawanda, vanhu muchiningina nekuti maingoda chigaro ichochichi. Onai vanhu vari kufa netsaona, zvinhu zvakawanda, mashoko vanhu vari kudurura chest, vari kubuditsa zvinhu zviri kuvarwadza pamwoyo mwari kuti imagine a president with poverty in his country is elected to be a chairman to bring growth in the region. What a joke. Vari kunzi nzara iri munomu zvonzi muregion munhu iye ndiye amukuru weregion yese achinzi ada kunza transformation kuti zvinhu zviite bo zvinyatsogadzikana. Ndipari kunzi mafanezi rudzi akadaro ndozvimwe zvinhu zvinotaura nomwe muZimbabwe panapa ari kubuda umwe ari kubuda ari kuti but how when your own citizens are all over the world, charity begins at home. We need our own stadiums. Even a neighbor will come to point where they say enough is enough. You cannot keep coming to my house asking for space to put meat in their fridge. Do nyaya iri pa kuti ayo chero next inyaya inoitika nyaya yemastadiums, imwe nyaya zvekare iri kubatanidzirwa panapa nevanhu kuti vedu weta kumbodawo zvedu atiti mimi makutosvika pakunzi makutoenda that extra mile kuti makutopuwa nezvigaro zvemuSADC. Chimbogadzirisa iwo menyu, charity begins at home. Zvinotangira pachipamba penyu kuti mumbogadzirisawo zvenyu zvoita se zvirongeka, musati manzi mave sabhuku wemunzvimbo wemudunhu, tangai zvepachipamba penyu. Ndo nyimwe nyaya ndiri kusangana nayo yekuti vanhu vamwe munhu akadomberwa nehasha mwari kuti mudhara dai mambotendererawo zvido zvevanhu please. People are suffering in Zimbabwe, mabasa hakuna, mishonga muzvipatara hamuna, madii mamboitawo nezvatinotiwo timutse masekta akakosha sehealth, vanhu vararama. Yes, kubva hamudi tozviziva, but madii kumboteererawo zvido zvevanhu. Ndo imwe nyaya iri punza. Aiwa toziva kuti pamakatopinda ipapa munotori nenharo dzisingaita, hamudi kuzonzi kunzwa kunyaya dzekunzi muchazobva kana kuti mabva ipapo.
chimbogadzirisaiwo zvipatara. Nyaya yezvipatara imwe nyaya inonyanyisa kurwadza zvakanyanya. Imagine kuti the biggest hospital in Zimbabwe ko zvine 2 maternity theater, 1 ndo inotoshanda. That maternity dzakavakwa 1977 panguva yaSmith yayo. And ukatarisa price yematernity price yacho, it's not like tingati this regime haina mari yekugadzira imwe. No, mari vanadzo, but seems like avanozvononga zvinhu zvisina basa, or I don't know kuti vanoda kuita zvine pesi yavo, or is because vanoda kuita the way inoita zvinoita mapolitician, kuti vanoda kunzi parambe pane problem, so that vanoramba chingoti ningi ngaramba aripo since ambogadzira zvakati ngachigadzirwa zvakati. Pari saka vari kutanga nezvimwe zvinhu zvidiki vachisiya zvinhu zvakakosha kuitira kuti varambe vachiita sei vachizongodhimandwa nevamwe vanhu vachinzi aiwa but akagadzira zvakati haangazotadze izvozvo, kuti zvinhu zvekukambenesa zvinenge zvasara. I don't even know kuti inyaya yechii kuitika, but ndo imwe nyaya yotaura nevanhu mwari kuti you can't even manage your country with a population of Gauteng. Don't bore us. Pakashata kumana mwari kuti this man can't speak of transformation when this subject are desperately escaping the untransformed country, but whatever means possible. Pakashata. Vanhu vakatsamwa vari kupopota mwari kuti what is the purpose of the SADC to achieve economic development, peace, security and growth, alleviate poverty, enhance the standard and quality of life of the peoples of Southern Africa, and support the social disadvantaged through regional integration. Really? Group I don't even know zvavari. But in my own understanding, ndakatoona ndikati SADC itori group rema revolutionary parties vakangoti vamwe ngatibatane tisupportane kuitira kuti anenge atakwa tozokwanisa kuita se kusumuka tingoti musadaro munhu wedu, because vanenge vari in that group. That way ndokwanisa kunyazozvinzwisisa kuti vakaita kuti kungowedzererana security, kuti vangonzi aiwa zvakafanana nemaneighbors kanoza kune inonzi neighbor watch yaye kuti unokwanisa kungobhadhara kuti saka isusu patara tichibhadhara mari dzakati inonyanyisa kuitwa muno munhingirikeni munyika dzakaita sena South Africa. That ningirikeni iyoyo inonyanyisa kuitwa because of vanhu vanenge vachitya kuti but tikaenda kuzongosiya zvakadaro tinogona kungopindirwa mumusha. Ndo SADC inini zvangu maonera ndinoita. Mwari kuti you are not a Zimbabwean president, you impose yourself upon the citizens, you are a disgust. We hate you, Mr. Krug. You are so selfish. Pakashata. Mwari kuti assuming the role of SADC chairman won't give you the legitimacy. You are looking for people to give. Zimbabwe rejected you twice in 2018, 2023. Zimbabwe is in crisis. You talk about chairmanship. You are insane. Just know that your chairmanship won't last. Dara. Ndo mashoko anotorwa nemumwe panapo kuti izvamudo taizvi zvekugadzana kwenyika kaka kavirikeze muchingo zvikanda panyika pamapositions iwayo kunzi hapasi penyu pamuri papo. Ndo mashoko anotorwa nemumwe muZimbabwe. Vanhu vari kubudisa mashoko akawanda so ekunyatsodzimbirana this man kuti aye mani chimbomira ekutudza nyaya dzekuningira. Mwari kuti now you can release those prisoners since you got what you needed. For sure, I see papo. Yeah. Ndo imwe nyaya yapo manje. Mzaiwa vakangotorwa vasina chavanga vanyatsoita vochingosiyiwa because ndongoya kuti vaite sei vasiyiwa. Ndo nyaya imwe ndiri kuona panapo kutaura kuti mzaiwa izvozvi chimbovasiya vanhu ivavo. Ndo imwe nyaya. I mean munoona sei guys nyaya because ati vanhu vanga vakasungirwa kunzi pamwe zvichida vanogona kuparticipate in mangreenery demonstrations, but dzimwe zvimacharges zvakungobuda from nowhere is because hauzongotore munhu kauchimuti takukuvharira asina charge inenge yakagadzirwa. Macharges anenge akatonyorwa pasi uyu akambodai akati saka takugadzira tingomushandisira kuti maningiri ndoto. Ndo imwe nyaya iri papa. Zvimwe zvezvo zvichikonzereswawo neimwe information inenge ingofambiswawo nevanhu vekuti vakangochikidzira you know this regime tokasika kutachaka tokasika kupanika so ikanzwa kuda kuti kachakati vanotanga kuti nhingi ndo mathreat kungoona kuti une face yako inenge inogona demo yo watoenda mukati. Saka ndopari kunzayo zvamaida zvakaita chisiyewo vanhu zvechokwadi because vanhu vanenge vanetsekana dzimwe mhuri dzikurara nenzara kama breadwinners makatora. Mwari I agree with your assessment dear president, but the menace in SADC region is the criminal syndicates from Zimbabwe with their hub in SA. How do you handle it? South Africa is either unable or just colluding with such criminals, with SA is impact with killers, hijackers, etc. I don't think kuti mukuru wepane imwe planning yangabudisa kuita pazvinhu izvozvo. Iye zvakatoita akatoita. Umwe ari kubudisa kuti mudhara you are a scam. And this scam munoiziva kuti
ndo pari ndo zvimwe zviri kurifewa nomwe munhu panapa ari kudurura hasha dzake kuti mumwe ari kuti can black Americans who are still slaves in America come to Zimbabwe to build zvimwe zvacho manje zvinenge zviri zvikurukuru kuti muri request pane murume iyeye komana mari kuti your death will be celebrated, you are a useless evil leader. Pakaipa waona pakunzi rufu rwenyu mimi ruchapembererwa nevanhu panenge pashata. Pane pamwe panogona kuona kuti ndikumbonyazo zvoita sei kuti vanhu vanosvika pakundibvenga naso kwasi kwada kutarisa zvinhu zvese zvine zvitaurwa hazvisi kuti zviri kutaurwa kana zvekutenderera kana kumwe kana kure kana kuti chii, no, zvinhu zviri kutaurwa tingati chiko platform yavo ivo vamunangagwa ndo pataura all this ma statement esa to vanhu nevanhu ma comments esa ari kubva platform yavo nzayo rufu renyu richapembererwa nevanhu pose vanhu unizwa vanhu vanenge vakasvika pakubatwa zvakapinda mumwoyo. So like sarugara ndichitaura ndikati bato ravo iro pacharo anditi rine zvarakaita rakatadzira vanhu kutonga nyika kusvika munhu wese abita so akunyazorwadziwa. Saka vanenge vakuzoita zvimwe zvinhu zvekuti vanotanga futi kuita that ngiri kuti tatokusunga tatodai, so vanhu vanotanga kunzwa moyo problem moyo wakutanga kurwadza yavo kuti saka it's like unongo wakutanga kudzimbikwa futi. Ndo imwe nyaya yandakatoona inenge yakuitika ipapo. Saka ndo zvekutaura nevamwe kuti pamuchafa pachapembererwa, ndo mashoko aripo muri Zimbabwe. Ndo zvinhu zviri kuitika iko zvinezvi, situation iripo paground zvekutaurika nevanhu vachinge vaona kuti murume uyu atopinda agara paSADC chair, chigaro chavo chigaro chinokandirwa raundi chemasabhuku emuAfrica muno muSouthern Africa, vikunzi chigaro icho cheusabhuku vatochitora. Saka vanhu ndo mashoko avari kuzotaura, vanhu vari kupopota, vanhu vari kujamuka. Amen. Iwo wakatarisao nyaya unoiona sei? Amen. Unogona ngone zvako zvekutaura. You tell me in the comment section, tuonesana tichinzwawo kuti imimi munozoonawo sei. I know vanhu vakawanda vanotaura kuti continue toda kunyatsonzwisisa kuti unenge uchizoona sei. Makakomenta tobva taonesana macomments enyu kana ari worth kuti tiite part 2 of this episode. But kana uchingotanga kusvika panapa iri first time yako, ndakachingokumbirisawo kuti utange nekusubscribe so that ubva wakomenta kuitira kuti these people vaboyikani, and you know what, vakaboyikana vanosheka, vakasheka vanopedzera varamwa.